muri Zimbabwe muri rudadiso dasira rimwe zuva nhasi unoka tiri munzvimbo yerushinga umowo maitawo nhau iri kuratidza kuti vanhu havasi kuwirirana pamusoro pavana tsika mutanda vari munzvimbo. Ndofunga makamboona mavidheos ana sekuru gona varoi takaburitsa aya. Ipo paya vanhu vaitaurawo futi zvakasiyana siyana zvichienderana nekubhilivha kwako munhu pamusoro paizvozvo. Vamwe vaiti chabatwa ichochi chiichochi ndechavo sekura, vamwe vachiti aiwa mudhara akaromba. Zvinobva zvaratidza kuti vanhu havasi kunzwanana mukuona zvinhu, mukufunga nemukutaura. Ichokwadi shumba siyalibingelela muli yeZimbabwe kuhlangana njalo namhlanje okolunye uhlelo amalanga eqhubeka ke esiya phambili. Namhlanje ke sikhonapha eRushinga lapho esihlangana khona le ndaba phakathi kwamakhosi laba enkokheli o-MP lapho esibona khona befika esikhathini sokuthi abazwisisani ukuthi othika mthanda bafike endaweni bezolapha. Balapha wonke umuntu yini by force kumbe umuntu ulelungelo lakhe lokuthi ethi hayi mina amfuni ukuhamba enyangeni, mina mfuna ukuya espostolini, mina mfuna ukuya ngapi. Kufika ekuthini akusazwananwa. Nthemba ke liyakhumbula asililethela ama video kasekuru gona abaroyi abanye nxa kukhitshwa izinto baba lenkolo yokuthi liqiniso lo muntu ebengumthakathi. Abanye njalo basuka bethi hayi into zabo abasihlangelileyo, into zabo abazifakileyo ukuthi beqambele abantu amanga, abethathele abantu inkomo. Singazi lina lithini, likholelwa ukuphi, likubona njani? Elami igama nginguthaliwa nashe kuthama uMandlovweni ospecial. Ndio nawo uyathina yo muzwara nasi Madzimambo ane maonero awo nawi. MP ane maonero akhe. MP ari kuti vanhu vane marights, iwo machiefs aritaura kuti tine marights ekuchenesa nzvimbo yedu. Pabva paita kuti pasawiriranwe, machief akutotaura kuti aiwo futi MP achakuchenesa iwo imbouya utsike futi mutanda tikuona kuti ukachena here kana kuti kwete. Njengansuku zonke siyalikhuthaza ukubana lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Mambo tauyawo toda kunzwa nhau yakanzi vana sekuru vari muno munzvimbo vari kubatsira vechivanhu vamire basa directive yakabva kuna MP. Teda kunzwa kuti imi munotiwo kudii nayo nhau iyoyo? Aiwa, isisi tototi pasina zviro. Nokuti pane vanouya norubatsiro zvakaita maprofita chichi vaoita dzora zvino vachinyepa. Tinoti hazvisi. Asi uyu kana achiita zvatinoona kuti izvi zviri kubatsira vanhu, anosvika panapa pamba kugara zvakapa popo ndineki vanhu voungana vopinda 1 by 1. Kana une mhuri yakupinda yokuti baba emeke mune nyanga ikadai ndoyapedza vana kufa, kuita sei urwere, kuita zvirema soni. Nyanga yenyu munayo iyi, shuwa tinayo chobviswa pachita chevanhu. Machiona ichi ndochiri kukuvadza vana ava. Kubva nhasi vana ava vachaita vatsvene vachibvisa. Nhasi vanhu ivo vari kutotenda kuti aiwa tagara zvakanaka, tanga tisagari mushe. Nauya tiunza kwamuri issue yaraiswa nemachiefs vachitiwo maakutora basa ravo muchirisa maoko menyu. Ivo ndo vakashedzwa natsika mutanda, imimi maakurambidzwa natsika mutanda. Ameno ndapi masoko amuda kutaura pamusoro penhau iyoyi? Zvanda kutaura pamusoro penhau iyo ini hana kurambidza natsika mutanda. Inini ndakaona natsika mutanda wachishanda, ndikafonera chiefs council, ndikataura kuti ndikasiya ndaenda kuna machief, ndikasiya ndaenda kwaRusambo, sandafonera chiefs council, ndikaenda ndikatakete siko kwavari, ndikati changamire. Ndaona vanhu vari kutsika mutanda mavillages ese vakaunganidzwa, ndingaite ruzivo nazvo.
zvikanzi ndinoruzivo nazvo. Vanhu vakadaidza vanhu vakadaidza vega tsikamutanda kuti avaitire avagadzirire. Ndikati aiwa no problem, but ndangoya kungonzwa kuti imimi zviri kufamba sei kudunhu renyu. But kana zvizokuti munhu ari kudaidza tsikamutanda pamba pake isatirambidze, because munhu ane kodzero yake yokuenda kun'anga, yokuenda kuchipatara, yokuenda kwese kwese. So vakati aiwa ini handisini ndakadaidza tsikamutanda. Ndikabva ndadzokera kuno ndagara kuno. Ndikazofonerwa nokukatakura achinzi tsikamutanda pakatakura. Ndikabva ndaenda ipapo pa sabhuku kapfeni. Ndikaona sabhuku kapfeni ari ipapo. Ndikasvika naye akanditi taona tsikamutanda auya kuno. Inini handipindire musangano kwa Rusambo, ndinopindira musangano kwa Magara Nheyo. Pari chandishamisa ndechekuti tsikamutanda auya kuno netsamba yabva kwa Rusambo achiti vanhu vese vanofanira kunge vachiungana vachitsikamutanda. Ndikati indakaenda kwa Rusambo, Wasambo akati aiwa havasi kuita izvozvo, vanhu vakutsvaga vaiganganga vachishandirwa mudzimba dzavo. Ndakabva ndatora sabhuku tsikamutanda tikabva taenda naye kwa Rusambo netsamba yakanga wanyora iwo achinzi wanyora Rusambo, tikaenda naye ikoko. Tikasvika tikabva tabvunza kuti changamire ndakauya last week ndichikubvunzai kuti vana tsikamutanda vakushanda sei. Mukati aiwa vana mutsikamutanda vakudaidzwa nevanhu maraini. Inini ndinokusamambo tinoti wakazongoone pano asi vanhu ndovakuvadaidza. But ndazodanidzwa kukatakura pandaona kuna tsikamutanda sabhuku kwakati aiwa ini handisi kutoziva vanhu vachandakataura nachangamire, asi ndazongoona tsamba yauya nana tsikamutanda ichinzi yanyorwa nachangamire kuti tsikai mutanda, munhu wese ngatsike mutanda, tsvagai chikafu, tsvagai magumbeze, tsvagai huni, tsvagai mvura, tsvagai vakadzi vanobikira natsikamutanda. Ndikati alright. Pataenda vari Rusambo vakati aiwa shuwa masabhuku ndo vari kukumbira. Sabhuku yakati kuti aiwa pati changamire ndangoona tsamba inobva ndakumbira. Nokuti dai ndanyi nokuda kumbira ini handigari musangano kuno, ndinogara musangano kwa Magara Nheyo. Ndikabva ndati aiwa kana mimi wamwe wacho ukatakura wacho ndianani, zvikanzi Chari. Wamwe wacho vakanzi ndiani, zvikanzi Gochamahowe. Shuwa tikaenda pachari. Chari akati kuti ini anobva ndakumbira zvatsikamutanda. Magochamahowe akati ini anokumbira zvatsikamutanda. Kati kosaka zvino masabhuku yacho ari kuti zvaana kumbira zvatsikamutanda akumbirwa nani. So kubva ipapo ndakati aiwa changamire zvinhu zvakanaka ndozvokuti vanhu vanenge vachida tsikamutanda ndo vanofanira kuenda kwatsikamutanda. Tikamanikidzira vanhu kuti wese munhu aende kwatsikamutanda, takuita kunge pane immunization program yokuti munhu wese ngaatsike mutanda. So tabva ipapo tsikamutanda akabva ati inini ndikutuma kubva kumusoro kuti ndiye ndichibatsira vanhu. Saka ini ndobva ndazoshaya kuti kumusoro kwacho ndokupi, kulocal government here, kuministry of health here, kupi kuitwa tsikamutanda. Tichitaisa gore rineri kuno kune nzara. Ende ni tsikamutanda haana kutanga kuya nhasi. Tsikamutanda each and every term yeneta MP kuno, matsikamutanda anenge achingouya achingotora mombe dzevanhu, achingouya achitora mombe dzevanhu, achingouya achitora mombe dzevanhu. Isusu sevatungamiriri vanhu vane nzara kunoko hakuna vana vadakuendeswa kuchikoro. Ende mombe idzo dzasadzishoma zhinji dzakaparara nechirwere, hakusina mombe dzashashoma dzacho idzodzo ndo dzakuenda futi. Gore nevanhu vada kurima hauona vasisina chokurimisa. Saka isusu hatina kumboti munhu hatisi kuti ngana tsikamutanda ngavauye, but isusu toda kutaura kuti vana tsikamutanda vari kuuya here kuti vatsikise mutanda munhu wese kombauzari, munhu wese wachingotora mombe kombauzari. Because vana tsikamutanda vakauya vanoenda kuleadership, vanoenda kana kumapurisa, vanoenda kupi kwese vachienda vachikana vatora mombe kune vanhu, vanenge vachienda vachipa vanhu uyai mombe. Sokuti kana munhu akanaka akaraise voice harinzwiki, because leadership yese inenge yapiwa mari, leadership yese inenge yapiwa mombe. Ko mombe idzi vari kutorerwa bedzi vasiri kubatsirwa here kana kuti vari kubatsirwa vozobhadhara nemombe? Kubatsirwa kana munhu achimanikidzirwa kunzi munhu netsamba inonyorwa namambo kunzi munhu wese ngatsike mutanda, munhu wese ngatsike mutanda. Hakuzi kubatsirwa kuti munhu ari kurwara, nyangwe munhu asingarwari anongoni ngatsike mutanda. It's a command, munhu wese asingarwari ngatsike mutanda. Saka munhu kana asingarwari ari kubatsirwa chii? Saka
tikati kana uchibatsira kudaro vanhu vachibvuma zviri right guys, hatina dambudziko naye, ende hambodaidzira kuti anorega kuuya anoti zvakati kana kuti ukarega undibhadhara handina kuti zvakati, aiwa uya wega, dambudziko rako tese tinoriona toti zvakati. Saka uyu tinowirirana naye nozvaari kuita, haana chaanomanikidza, ende vese mese kubva kwamakuniko kusvika kuno maakabva mese wari kutomuda izvo, kana kwamakuniko wari kutomuda kuti adzoke kuti apedzise zvinhu zvacho zvikasara nevamwe. Vamwe vari kutiza nazvo kuramba kuti handidi, yakati well, kana marambawo ndizvozvo, asi urwere acharamba anahwo iyeye achikuchengetesera iyeyo. Hazvisi kuti anouraya munhu kana kuti anoita sei, hapana chaanoita, asi anokuudza zvauri kuita iwewe kuti izvi zvakadai, izvi zvakadai, izvi zvakadai, ndiwe unokonzeresa rufu, ndiwe unokonzeresa urwere, ndiwe unokonzeresa kudai. Achibvuma wega, kana chikabviswa kudaro anotomira futi pachita chivanhu kuti vanhu we chokwadi ndini ndanga ndichidai ndakadai ndichangu chinhu ichi, aiwa zvatondiyamura kuti zvibude zvinokandwa pamoto zvofa. Kana munhu asingarwari, munhu asi kurwara, asi shoko rava kuti munhu wese ngatsike mutanda ari kubatsirwa munhu asingarwari. Madzimambo vari kutaura kuti vanhu vari kuuya kwavari vachitaura kuti kune zvakawanda zviri kuitika, saka ivo madzimambo vari kuti isusu hatisiye vana vedu vachitambura, tisi tiri kutora vanhu ava kuti vauye kuzochenesa nzvimbo. Kana MP aida kuti vanhu ava vamire, aifanira kuuya kwatiri isusu takavatora otitaurira kuti kwete vanhu anga vachimira, totaurirana isusu, kwete kuti iye anozoenda straight kuvanhu unorambidza ikoko asina kuaprocha isusu. Naizvozvo taakutoona kuti iye MP anenge asina kuchena ari kutya kuti exercise iyi ikaramba ichiitwa ichasvika kumba kwake igomunonga. Chinzwai, inini handina kuenda straight kumatsika mutanda, ndakaenda kuna Changamira Rusamba, ndokwandakaenda. Kwamakuni handinobva ndambokuenda, wezi kwamakuni pavakaenda anatsika mutanda handina kumbunza kuti handina munhu akamboita complain kwandiri achitanyorwa tsamba naamakuni. Nofunga makamboenda kunonzi kuri kunyamapako, makamboenda kunyamapako kai makambonona ndakambosvika ikoko kwete, makamboenda kubhodhaira makamona ndambosvika ikoko kwete, handina mvuvira ndasvika ikoko. Imo marusambe momo makatsikwa mutanda kangani, makatsikiwa kumazwe bridge inzvimbo yaRusamba ndakambokuenda, kwakatsikiwa kuchomutuku ndakambokuenda, kwakatsikiwa kati sini ndakambokuenda, handina kuenda. But inini ndinoenda pandinenge ndadaidzwa nevanhu, handigoni kurega kuenda panenge ndadaidzwa nevanhu. Ndosaka pandikaenda kudaidzwa nevanhu ukukatakura ndikaenda kwaRusamba, ndikanga ndaenda kwaRusamba ndichavabvunza, vakandiudza, ndikazodzoka naRusamba ndobata ichokwadi here, ndizvo. Saka inini handina kuita zvangu kuti inini ndikudziviridza, but inini ndinenge ndichishanda ndikumirira vanhu, ndizvo. Ndobva ndafonera kuchief council, vakati hakuna zvakadaro. Ndinofonerawo, ndinobva kuparliament guys, it's an act of parliament. Tinobvunza anatsika mutanda vanobvumirwa here, ndizvo, vanonzi vabvumirwa, ndizvo. Saka ini kandataurawo nemachifi ndichivaonesa ka hatifanire matsika mutanda haasi kutanga tsika mutanda uyu, kwakatanga kuuya anonzi dhamu, kukauya anonzi bhomba, kukauya anonzi kadere, kukauya anonzi chiyokoto, ndizvo, kukauya anonzi mugadharamba, ndizvo, kukauya anonzi uyu ari kunzi gona muroyi, ndiwo tsika mutanda wese wachingoya. Chiyokoto yaitsika mutanda yakati yaive n'anga, vaita zvichitsika mutanda vanhu vacho vese, wezi aizotuma vanhu vake maajenzi ake achiita zvichitsika mutanda. Saka inini handina kubva ndavaenda kwamakuni ndichivarambidza, kana hwandira ndikafunira ngataura nyaya tsika mutanda makuni handibva ndapotaura nawo. Paakazoenda kukatoni musi unoyu ndopakandipa akatuma vanhu abva kwaRusambo vaenda kukatoni, vandifonera vanzi tikutafutanzi nagona muroyi tifonere MP kuti adipe authority kuti tishande kuno. Ndikati handipe authority kuti munhu ashande, anopa authority munhu anozviendera yega kun'anga. Ndofunga imunozoi kuti vanhu kana vakakumana uroyi kana kwamambo, ndizvo mambo anovapa tsamba yekuti vanhu fambai kun'anga kun'anga dzavanoda kuti vaone wabatsirikane, ndizvo
munhu anozofamba kun'anga kana wafamba kun'anga wozouyisa result yekuti munhu aita sei zvinhu zvakafamba sei. But inini kumasabhuka ndikaenda yacho ndo andakaenda kubvunza kuti awa vanhu ava vakumbira here kukana masabhuka achiramba kuti hatina kukumbira handigona kukomera zvikwama kunivozvikwama kuna nobva ndakuenda nekuti munoona nhau yacho painonetsera honorable ndepekuti takataura nevanhu vekuzasiko kwamuri kutaura vachivava kuti MPC ari kutirambidza kuti vanhu avatibatsire kunoku. Saka zvozopa futi mubvunzo wevanhu vakauya kwamuri vachichema kuti ava vanhu vatipedzera mombe vanogona kunge vari vanhu vaitoziva kuti vanhu ava vakasvika kwedu ava tiri kubatwa. Chinzwa aiva neshamba isusu tikutaura kuti mumwe nomwe ane right mumwe nomwe ane right tikutaura here kuti isusu vanhu vese vavo kana vari vekukatoni kana kuti vanhu vari kwamakuni kana kuti vanhu vari kupi tikutaura here kuti right yavo kunzi vamanikidzwe kuenda kutsika mutanda haisi right yavo nekuti vamanikidzwe kuenda kutsika mutanda. Saka vanhu vari kuenda kutsikiswa mutanda vanhu vakaita sei imimi sokunzwa kwamakaita imimi iri kusiya kuti munhu anoda kuti munhu asingadi zvainzi vese anoda kubatsirwa anokwanisa kuuya vasi vanobatsirwa. Saka kana ivo vakauya koripota kwandiri ndo zvataitwa isusu vari kuda ivo ndavasi kuda ivo vanenge vasiri kuda saka ini ndinobatsira vanhu vasiri kuda handibatsira vanhu vari kuda kana pandakavaudza musi uno vavanofanira kukatoni ndakati vanhu vanoda kuita zvatsika mutanda ndizvo ngavaite handirambidze kuti vanhu vaite zveng'anga because zveng'anga ndo zvatagaiita sei tichiita isusu takakura kusina makliniki taidya mushonga wekuchererwa but hatigoni kumanikidzira vanhu vasingadi chitinga vatsike mutanda. Kana pane munhu asiri kuda kutsika mutanda handigoni kuenda kumababa pake nechimuti iwe usatsike asi kune munhu anenge ati nini zvakadai ndinoenda kuda kuti ndizoti ndingamubatsire sei because ndini MP wake ndinoenda ndotaura nemachief angu ndonza kuti ngawirirane sei. Ndo zvaari kutya nokuti hama dzake pano vakwana 3 vachiti tatambura naye munhu ana hama dzake dzakafunda but havasi kutomboita basa vanongoita kupenga kuti sei musaka wake iye kuti teita seko nomunhu atikuvadzawo tikati amene mungaite sei imimi onai zvamungaite kuti akumu asi kudoona kana ng'anga kana chiichi kuti kozvino tomusunga tiswe amene kuti munoita nasei hama dzake dziri kutambura ane mushonga wekaipa iwe ndo zvaari kutya kuti ndikadai so zvichazosvika kuti uya pano zvobviswa. Ko iye anoisa mutemo ndiani unenge wakanangana nekucheneswa kwenzvimbo ndi MP here kana kuti Madzimambo? MP anonyika iri kana inini ndichiona kuti shuwa dambudziko muno muririmo vanhu vari kutambura vakauya vachiti mambo tatambura izvo zvakati itaitioni kuti anozvigona here toona kuti vanhu vanowirirana nazvo here kuti shuwa ndizvozvo. Saka unoona kuti vanhu vese vari kuwirirana nazvo. Pane mumwe ari pano padhuze apa munin'ini wake akashaya akauya kuno manje obva adzoka kubasa pabhindu rako mangwana kuti ageze aende kubasa atoporomoti vapiwa mota nyowani nemba nyowani haana kuipinda kuenda kumushava kunogeza nokufira imomo the same spot wouya panapa kumutora tsika mutanda asvika inini handigoni kuzvitaura ndikazvitaura izvi pano munotemana nomademo tongoleverera chete kumishonga yekuti anozviona wega ikoko ende sho vanhu vacho vaitoda zvokumuuraya munhu wacho ende vaitoziva kuti ndeuyu ana mushonga uyu. Munhu wese ane marights ake asi pane vamwe vari kuinfringiwa futi marights okuti munhu anoroya obva ati inini ndine marights saka mufanire kuzvitaura zvinofambiswa sei? Inini semaonero yangu munhu ane kana achitaura marights marights unogona kuita marights okuenda kana marights okurega kuenda ndizvo sendadaro ndinoona kuti kana waramba kuenda ukaenda kun'anga ndakakanchiona musuno pavhidhiyo iripo wanogona kuenda kutsvaga mushonga ndizvo woya woitisa pamba pawo iwo kana uri muroyi ukauya pamba ipopo
mukaona dzimwe dzongo pane munhu adunha nchisero makambozviona zvoroto vanhu iwo vanenge varamba kuita sei kuenda ndizoka dzimwe musi ndakaona pane vhidhiyo yanga iripo munhu akaonekwa akarara paguwa makuseni ndizoka zvoroto munhu vanhu varamba kuita sei varamba kuenda saka kana munhu ane marights ake yokuramba kana kuti marights ake yokubvuma zvese zviripo asi kana aita aramba zvionekwa kuti n'anga kana ine simba ine mushonga inogona kuti aiva ngarambe hake asi kana ine mushonga inoshandisa mushonga kuti ikwanise kuti munhu uya kana anga achiroya zvizobude pacha kuti munhu yemuroyi muroyi iye ndiye ari kuuya kwamuri okudzai kuti ndiri kumanikidzwa ndiri kutorerwa mombe imi mobva matora action isusu tikutaura kuti isusu munhu ane marights kana ukaenda kukoti tikutaura zvekukoti ukaenda kukoti nhasi munhu ane marights kana ukatara paconstitution of Zimbabwe nyika inotongwa nemutemo ndizvo haitongwa haisi kutongwa ine vacuum ikutongwa nemutemo kana tichivapa constitution yenyika inoti kuti inotaura kuti munhu kana anzi muroyi nyangwe asikaenda kun'anga kana achienda kuchechi mumwe ngaende kun'anga because pane right to your choice of religion ndizvo saka iwe kana ndichienda kuroman catholic munhu anoenda kun'anga haabvume kuenda kupostori ndizvo munhu anoenda kun'anga then haabvume kuenda kupostori tikamudhonda sichira ande kumapostori anoti handiende kumapostori saka mumwe nomumwe ane right yake so chaindotaura ndechekuti nini nyangwe asi ane right yekuti muroyi kana iri n'anga inenge ichishandira munhu ngaiite zvekupa kuti zvibude pachena kuti uyu munhu muroyi yeisa mushonga yekuti uyu munhu muroyi ndo zvanokwanisa kutaura inini izvozvo handina kuti ngatityorei marights nokuti toda kusova mamwe marights semutungamiriri ndosaka ndati zvewitchcraft zvinogona kunge zviriko handi zviriko ndizvoka zvichienda kuti ndobhilivha sei because inini ndiri munhu akaberekwa muchiwaro ndinozvibhilivha kuti zviriko asi akaunda hazviko asi handigoni kana ndisi kuramba kuti hatigoni kumanikidzira wese munhu kuti nyange zvakadai munhu wese is compulsory tikutaura kuti those vari willing vanoita sei vanoenda n'anga inouya yogara vanoda woenda vasingadi woita sei woregera ndizvoka asi hatizogona kuzoti munhu wese nyangwe achida nyangwe asingadi ngaapinde chete ndo pandingoti ainini vanhu vakadaro togona kuvabatsa ina kupingenja machifi chira sese but zvokuti inini ndikurambidza matsikamutanda hazvisirizvo handina pandakambotambidza akatora ng'ombe dzingani akashanda kangani muno akashanda kakawanda but chandiri kuramba ndekuti kana vanhu vaikwandira chakuti tibatsire ona repo pakadai ndoenda kuingenja namachifi andoti aiwa aizvidai chifi tatsiketudza tadai so vanhu vanoda ndonga waenda vasingadi ndo dai mavasiya vachiriga kuenda because kana tichita zvinhu ngatitarise kuti tine marai munhu mumwe ane marights ake zvino tikambunyikiza marights evanhu tinge tichiita sei haasi kurara mumbaka izvozvo ari kurohwa nemunhu wache wakauraya ari kutouya achimurova futi kanzi achatambura wega tiri kuzviona nyo asi uni munhu akadaro mwana mudiki diki ane mishonga iyoyo mahozi yake mukatarisa imomo munoona vanhu vakagara so pamusoro pechikafu vakafa kare kare noona varimo anotowana take tuviri diki diki so tumwe taano 28 years takandodai akakuri tinotoonekwa nevanhu aiwa vanotodya sadza vanhu chaivo chaivo asi hatikuri mishonga yacho ikapingwa ipapo akomana nokasikana saka ari kutambura unayo mishonga yakati arega itidai so zvinomunetsa wega saka ari right asi kuitira ramangwana nemamwe ma-MP ari kunzvimbo dzakasiyana siyana hazvisi zvinenge zvine musoro here kuti kana paine urongwa kana kuti audzwa nevanhu vaari kutungamira kuti izvi zvatikuwadza iye ochiuya kumadzimambo otikuwapa munopaona sei asati aisa mutemo iye handoti iwe ndo zvaasingade kana kuti tikada toti imbotanga mavhenekesa zviri kuda hama dzako idzi kuti zvakanaka here pakanyangara depapo vari kupomera here akangouya kwatiri chete toti ko zvino vana vari kuchema ka vaperekedze kun'anga waone kuti chii chiri kuitika abatwa zvine zvinotouya zvese ndopaari kutyira ipapo wakanipa matsamba kuti ndikwanise kuenda iko kumunyatsonzisa kuti zvakafamba sei kuzi ndine matsamba andakapirwa akazopa ndizosvika ikoko dai ndisina kupiwa matsamba iyoyo dai ndisina kuenda
ene ni zvimwe futi zvinoitika ndezvokuti vanhu vari kudya neng'anga idzodzo ndo vamwe vanoramba ichichi ngazvingambe zvichienda, vamwe vanhu vasina mombe vasina pfuma ndonoramba zvirambe zvichise zvichienda tifanane. Ini wana weZimbabwe tinoita tsika dzedu dzechinyakare kuti vana kana vachichema vachiti tikuda kuenda kun'anga vanenge pano zvinhu zviri kunetsa, kufa kuvana nokufa kwevabereki vanenge vachiwana vamwe vanhu vakaromba, zvinhu zviripo kubva chikare kusvikira iye zvino zvofanira kunge zviripo. Haisi tsika yakaipa kutaura kuchirungu ndokwavanenge vachiti zvakaipa, asiwo kuchirungu kwavanozviziva kuti kuno varoi, kuno vanhu vanoromba mishonga. Saka inini noti zvikanaka nokuti vana vanenge vachida kuchenuhwa kuti vagarewo wakanaka. Zvinofanana nomunhu ari kuenda kuchipatara, inini ndomurambidza kuti usaende kuchipatara, gara kusvikira afa. Ndinenge ndichitovengiwa nevanhu vose. Tsika iyoyo ikanaka nokuti tsika dzedu dzatikaona dziripo chikare kuti tisunungure nyika, tikasunungura tichiti toda kudzokera tsika dzedu tiite zvataita kare. Saka nanhasi ndozvatinofanira kunge tichiita. Panenge pakaipa panofanira kuti pabvise kuti pakaipa. Kuno nyoka dzinenge dziripo, hadzisi nyoka dzikasikiwa naMwari kuti uraya vanhu. Saka nyoka idzodzo dzinofanira kuti dzibvisiwe, vana vagare vakachena vachiziva kuti tiri kugara takaningirika. Munhu anorambidza izvozvo kureva kuti anenge anozokwake zvaanenge anazvo. Fanike inini mambo makoni nenge nchiti kana ndinazvo noti vana vangu vazvibvisiwe ndisare ndakachena. Handifaniri kunge ndichiudza vana kuti hazviiti, idzo itsika dzedu dzopasi chigare. Ndopasi chigare zvataita izvozvo kuti n'anga dzinoudziwa kuti uyai mutigadzirise mutichenurise nyika yedu, kuchenuisa nzvimbo yavo yavanenge vari. Tikanga tichirambidza kureva kuti pano kaudzvinyiriri kanenge karipo katinenge tichishandisa. Saka isusu hatifaniri kushandisa kaudzvinyiriri kakadaro ikako. Tinge chitowana ngavasununguka, nokuti tikati mbatisununguka ngatiite chivanhu chedu, ngatiite chivanhu. Kana ari munhu anouya achitora zvinhu zvisiri izvo ndotinenge takuti aiwa shamwari, zvinhu zvaukandinyepera kuti ukatora nanhasi zvichiripo, uya undigadziridze kusvikira tawana n'anga iripo. Kana iri n'anga ichitaura munhu wose achibvuma kuti hungu zvandatorehwa zvanga zvandishaisa rugare, isu n'anga iyoyo tinoifarira chaizvo. Vana vari kutototi amakoni tibatsirei tuone kuti tinochenurwa sei. Ndikuti aiwa zviri kwamuri imimi, nokuti hatifaniri kunge tichiita unhapwa muri munyika medu muZimbabwe. Tikasununguka kuti tisununguke. Zvinhu izvozvo zvakanaka kuti tsika gona varoi. Kana iri n'anga ipi inenge chichenura pamusha ipapo tinge chiti ikaita zvakanaka. Asi kana isingachenure ichitsvaga zvinhu zvokuuraya vanhu tenge chiti mbuyanga. Endi mombe haisi mombe ikachengetiwa ichinzwa kuti haifaniri kuzogadziridza upenyu hwangu inini, ndoti mombe ndoigare pamba pangu pasina kugadziriswa upenyu hwenzvimbo yomunhu anenge achihwariwa. Hazvisiri izvo. Kuchipatara tinoenda kuchinzwa 700 800 tichibhisiwa, mari iyoyo ichibhisiwa. Handina munhu wandinonzwa achinzi nai maitire izvozvo. Asi munhu kana achiita munhu mutema akiita izvozvo anonzi hazviiti, achinzwa kuti hazviiti, zvinenge zvisina kunaka. Kana zvikadaro zvinofanira kunge kuti kuhurumende vachizviziva. Munhu uyu akabatsira kumatepatepa zvakachenesa nzvimbo yematepatepa, kwanga doko yakuchibvira moto, asi vanhu waakumutenda kuti uyu munhu akanaka. Nasiwo isusu kukwedu kukaita zvibonga wachidaidzira achienda ikoko, zvimabonga zvikabva zvandoti zvarosa. Saka inini handioni zvikaipa ini, ndiona zvakanaka, zvakanaka chaizvo. Ndinokumbiritsa kuna President kuti akaita basa nozuro akatipa mota dzedu, tinomutenda President kuti akaita basa. Asi isusu madzimambo ngatiite tsika dzedu dzopasi chigare. Hatidi kuita tsika dzokutevera vachena. Mangwana tinozonge takudzokera munzvimbo
dzowachena dziye takukuita unhapo. Saka izvozvo ndo zvatiri kunge tiri kutevera zvinodiwa nowachena kusvikira izvo zvikaipa. Ini inoda tsika dzedu dzopasi chigare dzatikahwira kuti toda kusununguka tive vanhu voZimbabwe vanoziva kuti kuno muroyi kuno muwengi ende tanga tisingawengane zvatakuita mazuva ano. Kwanga kusina zvirombwa zviripo mazuva ano. Kuti katarisa nomachechi yano urombwa wamwe wakagaririra kuchengeta urombwa achinzi handiri kunamata yano urombwa hwake achipedza mhuri. Saka isi toda kuti Gonawaroyi ngaachengetedze zvinhu izvozvo. Awe munhu anotendwa nevanhu vose kuti ukaita zvakanaka. Ndinotenda nezvandiri kutaura izvozvo ndikuti vana vangu vakanga vauya vachititi kuriwa ndino dambudziko ndinovabatsira dambudziko ravanenge vanaro. Handiti aiwa nokuti mombe mungapedze mombe. Mombe inopera asi haiperi nokuti ndinobvisa panokwanisa kuti apa ndo painobvisa uku ndichazoita zvakati. Saka ndinokutendai nokuuya muchindibvunza nenyaya yezvinhu zvokunzi Gonawaroyi akaipirei haana kuipa kana achichenura zvinhu akanaka. Ndina makoni ndikutaura izvozvo. Pane patanga tiruda kunzwisisawo zvakare kuti iye anomboona nezvechivanhu ndi MP here kana kuti madzimambo. Mutemo iwoyo waifana kuiswa nemadzimambo here kana naMP, zvakambomira sei? Unoitwa nomadzimambo. MP haamiriri izvozvo nokuti madzimambo ndo anoziva tsika. Kana kuti panoera ndo anoziva kuti panoera. Pamunonzwa kuti iyi nzvimbo inoera vachinzi state inenge ikatotaurwa nomadzimambo, hakuna mumwe munhu anoziva nzvimbo inoera kunze kwamambo nomudzimu yacho. Ndiye inoziva izvozvo ende ndo anoziva nozvotsika kuti tsika dzedu dzinofanira kudai. Pano tsika dziri kuitika kuita makuna huna chimina chii zvinenge zvichiita imomo zvofanira kunge zvichinzwa izvi hazvidikani. Nokuroora tuwana tudiki zvinenge zvichinzi hazvidikani asi zvinozotadza kusaa kudikana nokuti pano mumwe muwiro unozenzwa kuti aiwa wana havafaniri kunge vachiitiwa zvakati, muri kuvabvisa, muri kuvadini. Madzimambo vari kudzotsera masimba yavo pasi. Toda kuti mambo wapiwe masimba yavo chaiyo chaiyo. Hakuna MP anodzora zvinhu izvi kuti aiwa hazviitiki iye munhu achitambura. Anofanira kunge achibvunza kuna mambo kuti toita sei kuno vanhu ava. Waunzonza hano vanhu ava vanofanira kuti wabatsirike. MP haafaniri kunge achiita izvozvo. Muvhotewe munhu anenge achitounzwa kuno vanhu kuti nai vanhu toita sei vanhu vari kupera woudziwa zvokuita nokuti mambo ndiye anoziva tsika dzopasi chigare. In other words tingati apa MP ashaisha aifana kutanga akumbira kumadzimambo kuti akuda kurambidza pane kuti oti zvanzi nemadzimambo itai iwo rambidza. Izvozvo zvinofanira kunge achitigarisa tose kana tiri madzimambo womuno muRushinga utigarisa pasi wotibvunza kuti zvikanakirei zvikaipirei. Iye akagara akazviziva kuti zvinhu izvi zvikanaka hazvina kuipa nokuti munhu anofanira kurapiwa. Kuno vanhu vari kurapiwa hosha dzakasiyana siyana. Kuno dzimwe hosha dzisingakwanisi kuchirungu. Kana zvikadaroka wovhara kuzvipatara kuti munhu atoda kuenda kuchipatara kuti usaenda kuchipatara gara nokuti ukaenda kuchipatara unorapiwa uchizobhadharisiwa mari. Ndofunga manzwa zvataurwa kane machiefs pari zvino. Regai timbokupai mutori wedu wenhau anoshandira nzvimbo iyoyi yeRushinga Hitson Kaukonde ati ambotauraka nevanhu variko. Motiregerera mifananidzo iyi yakashandiswa nefoni naizvozvo haina kubuda zvakanaka asi chikuru chataona ndechekuti munoda kunzwa masoko. Zvanani manje toda kuwedzera zvishoma zvikani. Leo chichimba iwe. Leo chichimba chasa kuri Gonawaroyi. Kumba kwanguko. Kuna tsvara. Mazinyanga. Nyoka. Mazidende. Chimbotora. Chichimba iwe. Kana ndakavika. Mapako. Manzizi. Masango. Ngazokera kumba kwangu. Chichimba. Kana ndairoya. Kana ndabroka. Nasingasviperi.
pasi lori kwira sei gomo rine minzwa inobaya kugamunama rine minzwa inobaya kugamunama kana uchinamata bereka sida kunyoresa chitendero chako anditi unoita chipianiso pauri papo nokosvika woita chipianiso wasvika pana patsvimbo usvika unongedza tsvimbo iyi obva wanongedza kumba kwaita sei obva wanogara pasi asi kana wakasunungukawo seni muzukuru wasekugona uri unongosvika ungobatawo kudai handi ndizvo obva wanongedzera kumba kwani kwako unogara pasi handina kuti zunguza tsvimbo iyi kudai nokuti mumwe nemumwe ane muroi wani wake pa uchazunguza tsvimbo uchazomunganyedzera mana zvinhu zvake zvazunguza tsvimbo yasekuru handi ndizvo kana kuti handina kuti dzurai kana kuti rova mbama handi ndizvo pakunongedzera kumba nongedzera kumba kwako usanongedzere mudenga vamwe musadzidzire kunamata patsvimbo iyi handi mapanzwisisa ndanzwisa vabereki ipapo ipapo gara waita chipianiso chako apa toda kunonoka pa kana uchinamata kungonongedzera uchibva wanongedzera kumba kwako uchibva wanogara pasi kana usinganamati obata tsvimbo izvo izvizvi uchibva wanongedzera kumba kwako gara maita zvipiani kwete kuzoya apa motanga kumona mona ngatifambei Gaterane. Gatimbei. Mese une makudongo tirare nenyudai atari. Ande. Ure munongedzero. Unogumira pachimbo. Saitye. Ama wadikani hii muri yakatoni tiri kuchom hii muri yakatoni kuduze nekuchomututu uko kwaibatsira sekurugona muroi kubvisa zvikwambo zvevanhu asi kanhasi tava nechimwe chirongwa apo MP wedu Nyabani ari kurambidza vanhu kuti vabviswe zvinhu zvavo nasekurugona muroi. Hatizivi kuti chikonzero ndechei. Tichakupai chirongwa chitaura naivo MP wedu Nyabani kuti chii chikonzero, chii chikuita kuti vamise vanhu kubatsirwa nasekurugona muroi. Mhuri wenyika mhuri yeZimbabwe sekatoni indau ikuduze nefichani ngese chomutukutu eRushinga lapo sitati indaba uMP Nyabani akavhumi yena kuti abantu bancediswe ngomalume ugona muroi. So ke sizokunikezani indaba yake uNyabani kuti yini yenzekayo kuti akafuna abantu bancediswe nomalume ugona muroi. Iye kanotanzi gona muroi yakubira vanhu asi kati chitaura nehama neshamwari dzedu vanoti aiwa sekuru gona muroi avana kutibira kwavari kuita, tisu tega tiri kuenda kwavari. Sekuru ndatambura nembobobo, sekuru ndatambura negondwa, sekuru ndatambura nekutsverera vanhu, ndaneta chindibvisai kamhuri yangu irarame. Gore rino ndire kuyanana nehama kotosvika rini tichivengana. After sekuru wamvisira munhu anotenda kaega sekuru, angave makwati, ingave ndarama, ingave goridhe, ingave mombe, ingave mbudzi, ingave huku. Zvatoziva kasekuru havangazongoitiwo batsira munhu mahara kubvisa zviyovera nezviwanda zvevanhu mahara, vanozopuwawo cheuwiri. Hatizivika iye Nyabani kuti chii chiri kuita kuti arambe kuti vanhu vabatsirwe. Amen. Getisvike pari tinzwe kuti anotiti kudii. Tinotenda mhuri yeZimbabwe. Inonzi tafire chikandiwa ndi mwana wa sabhuku chipandire A, ndini sabhuku pari zvino sabhuku chipandire A wacho. Tiso kashedza gona muroi muno mukatoni mwari 23 munyika yamambo makuni kuti gone kubatsirwa matambudzika tinayo nomatambudzika no1
mukati menyika ipi nyika yamakuni. Saka nyaya iripo ndeyekuti utungamiriri unowa utungamiriri wa MP ndo kurambidza kuti vanhu vabatsirwe nagona muroyi, asi changamiro ida kuita se vari kutendera kuti vanhu kaita se ngavabatsirwe. Saka ruzhinji rwemunyika yamambo makuni riri kuchemera rubatsiro pavanhu vamambo kuna gona muroyi, asi MP ndakaita se ndavari kuwanika nokukakaura panyaya iyoyo. Tatenda. Ndimire panapa ndinonzi Tendai kwaririma. Ndiri mwana waSabhuku Mereki Chipandire. Ndiri munyika kwamakuni. Nhau iripo ndeyekuti gona muroyi asvika munharaunda but akudzidziswa naMP, asi changamiro kutendera kuti apinde aite basa. Saka tikutadzodzera kuti kuiye MP nebato rake kwaanofamba ari nokutonga nokumatonge negirikini yomunyika yamambo makuni akudzidzisa kuti vanhu vagone kunge vachibatsirwa. Isusu tino madzudzu yakawandisa mukati monharaunda, tosangana netsvera dzinenge dzichititorera zvinhu mumaminda, tosangana nemagondwa anenge achitishandisa mukati mousiku, neoro anenge achipiringisha upenyu. But so MP akurambira mino kuti topaita sei papapo muri yeZimbabwe tatambura apa patatu auya munharaunda tikwanise kubatsirika, but so zvinhu zvachona tasitadzodze kuti ko chii chikiyedza kuitika munharaunda. Munhu wani ndiyakumisa ruzhinji rwetsoro vanhu kuti vagone kunge vachibatsirika. Tashaya kuziva mhuri yeZimbabwe. Pamusoro yemhuri yeZimbabwe, inini ndiri mwana waNyamavhuvhu anomirira Sabhuku kuRushinga, anowa Chief Makuni. Saka nyaya iripo ndeyekuti tandakadana gona muroyi mushure monge tapiwa matsamba namakuni kuti gona muroyi asununguke zvakuita basa mukati menzvimbo yedu. Saka gona muroyi auya Chief Nyabani MP akabva adzivisa kuti azvigone kuti ange achibatsira vanhu mukati menzvimbo ino. Saka zvinhu zvatibata panguva yacho. Saka panguva ino tiri kukumbira mhuri yeZimbabwe kuti dai MP adzora moyo wake tagona kubvisira mune zvinhu zvese zvinotibata mukati monguva yakadai. Chinotibata ndechekuti tikushandiswa nagonda watiruka, tosangana nematambudziko, tinorwara zvisingaite, mukufiwa zvisingaite mukati menzvimbo yatigere. Asi chinotidzimba ndechekuti nzvimbo yese yakatikomberedza akabatsira zvakanaka vanhu, asi yedu yasara inonzi Katoni ndeyekunetsa kuti iwanike ichibatsirwa vanhu kuno kukakawara kwa Nyabani. Saka zvinhu zvinotirwadza pari zvino, asi kuti pari zvino takaungana tichimirira kuti dai Nyabani wachagona kuti udzowo zvinoungwaru zvakanaka zvinoita kuti tigone kusangana gona muroyi tibatsirwe. Pamusoro yemhuri yeZimbabwe, isu tiriwo Katoni. Saka isu tiri wadi 23 tadzudziwa nekuda kwegonda aturuka nekuda kwezviwanda zvevanhu. Isusu tiri kuda kuti gona muroyi asvike muno muKatoni tikwanise kukunda hondo yatikuhwa nayo. Ende sekuru gona muroyi havasi kubata munhu kuti ndipe chete usingadi uchida. Munhu ari kuenda nematambudziko yake ndiyakukonzesa kuti munhu azotora chinhu. Iwe uchatora wega nekuda kwako ende hausi kumanikidzwa kana kumbunyikidzwa. Ivo vari kuramba ivava ndo Akaromba. Saka isi tinoda kuti Nyabani akwanise kuti vanhu vadzuriwe nokuti isu tiri kutambudzwa, vamwe vari kupenga nokuda kwowanhu. Handiti saka isi hatingatadze kuti Nyabani naChief Makuni ari pamusoro kudarika Nyabani. Saka Chief Makuni akakodzera kuti vanhu vauye muno vashande. Saka isisi hatingatadziswe nekuda kwaNyabani. Tikumbira kuti Nyabani ambodzikama isisu tishandiwe. Saka tikukumbira izvozvo mhuri yeZimbabwe onaiwo ipapo kuti isi hatida kudzudziwa kana zvanetsa kana kuti Nyabani ari kutotongwa nekuda kwedu. Isisu tisiri kutomukonzesa kuti Nyabani akwanise kuwana chidanho chainacho. Saka Chief Makuni kana vakakodzera kuti vatipe tsamba tipe sekuru gona muroyi. Saka chiri kutadzisa kuti gona muroyi ashande basa nekuda kwaNyabani chii. Saka sisi toda kuti sisuka ngatishandiwe basa sezvariri. Wana urombwa ndio vari kutorehwa. Handiti kana Akaromba munhu ari kuendesa zvinhu zvake nekuda kwezvinhu zvake. Isisi hatina nzara nokuti isisi hatisi kushandisiwa, hatisi kushandisa mumwe munhu. Ari kushandisa munhu ndiye ari kuita nzara. Nokuti ndiye akakonzeresa kuti vanhu vatambudzike. Pasina munhu iyeyoka dai matambudziko pasina. Saka zvinhu ngazviitwe zvakanaka. Mhuri yeZimbabwe toda kurarama. Isisi vamwe toda kukudza mhuri yedu. Tichiri kuda kurarama, nzara iriko asi nzara haipere nekuda kwezvozvo. Ini ndinonzi Freedom Draw, ndinogara kuKatoni, ndiri Sabhuku Nyamavhuvhu. Ini ndiri kukumbira kuti gona muroyi asenze basa. Vanhu vari kutambudzika muno, tiri kushupika isisu, tiri kutadza tiri kuita madzenga tichitadza kuti tiwane kuti titadze kubudirira muno muKatoni. Iye Nyabani wacho
igore rino rari kushanda chete gore inouya anofanira kutobudisa hatisi kutomubuda kuti apinda tingapirire vanhu mukatoti kutambudzika tiri kuchupika tisu ena hakuna mombe yari kutora mudanga makachibhadharira umwe munhu asi munhu ega ari kutora zvinhu zviya zvakachibhadhara nodambudziko rako ndoti kupa kuti uite sei ubatsirwe handitika saka ivo vanhu vese vakamira panapa tiri kuchitaura inini vanhu vese vakatomira kutotetekera kuti vanyatsa kuti gonamura yasenze basa gonda kuti vanhu vari kushandisa iniseniwo padivi panogona kutoshandiswa mudzinzamango wakatoromba zvisingaitiwo dzinzamango saka ndashupika ndatambudzika mumuzika kuno kwatiri tiri kukatoni inini ndinoshanda mamambo makuni ndiri asisi pamusoro poizvozvo ndauya pano ndakamirira changamira makuni muurongwa hwekuti vanhu vari kubatsirwa nasekuru kuna vanhu hungu kutaurika kuripo pakuti MP wakataura pane masabhu nezuro vachiti izvoni hatisi kuda kuti mushandirwe nokuti gore rino kwaita nzara asi vanhu havasi kubvumirana nazvo nokuti vanhu vari kutambudzika vanhu vari kuroyiwa saka munhu angambomiri kushandirwa tine dambudziko rokuti taida kutaura navo tichibvunza kuti pakaitika nzara varoyi havacharoyi here nokuti kwaane nzara kana kuti hakuchafiwi here nokuti kwaane nzara saka takaona kuti semunhu anga ari kutaura semunhu mukuru tikangomuti aivaregai ataure asi isisi tofanira kunge tichibatsirwa nokuti vanhu vari kutambudzika munzvimbo mishonga iri kuramba ichikotorwa hazvirevi kuti kukaita nzara vanhu havacharomba vanotoita wese kutoromba kwacho saka zviri nani kuti tibatsirwe nasekuru ende hatisi kuzombomira kubatsirwa ende ticharamba tichitobatsirwa ameno iwo MP ndo vanopfungwawo dzavo asi kuvanhu hatina kunge taasisa pfungwa idzodzo kuti tisabatsirwe si totokurudzira kuti ngatibatsirwe tofunga zvizhinji zvichazotaurwa nachangamiriro varipo paradzai chimutsa ndakabatsirwawo nasekuru ivavo ndati ndoatende ndakati nanzwa dzasingaroorwe dzasina musha asi pari zvino zvakufamba zvakanaka kana nini paupenyu hwangu inzaro chete iripo zvayo nokutiwo zvikangoitikawo munzara imomomo saka ndinopawo kutenda kuna sekuru no kuti batsira kwakaita nokuti musatye kuya kuzobatsirwa muchitya kuti hamuna mari mwanotaurirana nawo isi tikataura nawo zvokuti zvatatikaudzwa takazobhadharawo zvidiki zvazvo nokuda kuti wangaitoona kuti pane dambudziko zvimwe chete nasekuru muchawana wachitobatsirwa sekuru wakaya kuzobatsira ndoti newayo ndinotenda ndicho chirongwa chatakupai mhuri yezimbabwe ndofunga manzwa chifi rusambo vachitaura manzwa chifi makuni vachitaura manzwa veruzhinji vachitaura manzwa honorable vachitaura tongai tinzwe valaleli nithemba ke lizizwele alizwile ama-chief ekhuluma lazwa njalo u-MP ekhuluma u-MP uthi asingeke sibulale amanye ama-rights ukwenzela ukuthi sigcwalisise amanye ama-rights asazi ukuthi nali kuthatha njani khonapho angazi ukuthi okuyikho yikuphi kahle kahle yikho kumbe isiko yikho kumbe ayisikho asizwe njalo uchief esithi umuntu nxa esesibhedlela esiyayenza operation uyakhipha i500 US umuntu karese sehamba enyangeni sokuthiwa ekhipha inkomo ukuthi elatshwe usesithi hayi liyancindezela alinthathela inkomo asensala ngingela lutho kodwa kuyikugula isibhedlela sithe sifuna i500 US uyayikhipha ekhululekile kusuka kube nzima ipapo panotonetsa unonzwa vanhu vanouya vachiti ndoda kuenda kung'anga yakati kusvika sanofamba ko kuchipatara hakuna mamochari here mari idzodzo futi ndodzonzi nemachief imimi munoda kunobhadhara $700 kuchipatara asi maenda kung'anga hamudi kubhadhara kusiri kubatsirwa ndekupi akusiri kubatsirwa ndekupi nekuti kuchipatara kwacho unoenda uchirwara unenge usingazivi kuti ndichapora here kana kuti kwete mishonga yaunopiwa unongoishandisa asi unobvisa mari yacho wakasununguka kodwa nxa sokusenyangeni susiti wena hayi vakuthathela inkomo vakuthathela izifuyo zakho sisuka singawuhlambululi sesicabanga ukuthi lawo maybe kukhona ukubambabambayo okuthize ndichirongwa chitakati nacho muzuva ranhasi rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba atadiwa nashekutama ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa asi musakangane kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level.
Drewmas.